nekuti kwatakuenda hatichadzokere shure. Zimbabwe itsva, inini the aroma of a new Zimbabwe ndakainzwa kudhara. Twe musi wa 30 July kupedzisa chete basa rakatangwa naMwari kare. Mama Chisa. Chisa Mama Chisa. Yes, oh. Honorable David. Chinjaiwe Vaitira kwayo Chihurumende Ezoko Chisamba Machisa Chisamba Machisa Chisa Chamisa Chisa Chisa Chamisa Chisa Chisa Alliance Chisa Chisa Alliance Chisa 2018 Chamisa Chete Amani Nzara Drainage 2018 2018 Muwese pasa 2018 Mari muhowe 2018 Mana kuchikoro 2018 Muwese mteni Bakudzisa imwe Muwese mzani futhi Tinoti 2018 Chamisa Chete handiti 2018 munhu wese kubasa 2018 mari muhomwe 2018 vana kuzvikoro 2018 munhu wese paimba 2018 mushonga muzvipatara 2018 2018 Muwese pasa 2018 Mari muhowe 2018 Mana kuchikoro 2018 2018 munogona zvirwere maoko tatande zvinhu 5 kana pamusoroi mahonorable ari panapa ndichiisa pamberi mukomana wechideki mukomana anotidadisa mukoma Starman Ngange Chamisa Magono Moyo Chirandu Ana Dombo Dzuku Vazukuru vana sokwera pamusoroi vakuru veprovince ndine mwe mukuru akawanda motikari hasvika kumutaura zita rake munhu ane chinzvimbo chihombe ingomomberai maoko musina kumuona ndoda kuchingamidza vakuru veprovince ndoda kutenda baba Samadhosi ndavabira heti
kuzana handiko kwega kune musengabere yangu ndati sengabere ngativape chipo chemaoko. Ndakutenda futi makansela atinawo kuno, Baba Stuart utaonashe. Behind every man there's a great woman. Namai utaonashe vaomberere maoko. Ndakuomberera zvakare vasipo pano, Baba Charumbira, Shumba Azipambwe vaimberere maoko. Vana Shumba Azipambwe ndana Soko vakabva kwamakate kwa Mtoko but vaiba mombe. Waiona mombe kuti imombe yangu iyi but yangu ndeye black iyo inenge yane mawara asina kumira mushi. So vakabva vatiza vakamhanyiswa vakazosvika kumasvingo. So kumasvingo vakazopona vakasvika kune hondo yaNemanwa naMugabe. Ndobva vasaidzirana naNemanwa, ndobva vadhifita Mugabe, vavapiwa Chimunda. Ndopakabva ushe hwekuti Shumba but hatidye zvevamwe vavazvida naShumba Azipambwe. Pane mwana anonzi Shumba Murambwe aiba mombe futi. Sekuru vana Shumba Murambwe ainzi Chivhingi-vhingi. Vaiba mombe. So vakaba mombe. Makate paakatrikwa ushe naNehoreka akapiwa mhandara yainzi Njapi. Ndobva ataura mushonga wese. Vedziva guru, true story ka? I'm a historian. Yes, a true story. Vedziva guru vaye ndobva vazvita Shumba. Saka vana Soko vana Shumba vakasara varipo. But uyu Murambwe aiba mombe futi. So aiba mombe black zoita brown zoita black. But you vingi. Ndobva aenda wedza. Ndobva anochengetwa nasvosve. Ndobva aba futi mombe. Ndobva azoenda kuchivhu. Manje kuchivhu akashaya munhu, ndobva azoda pano papangu. Ndashumba sindorambwa nevanhu, ndashumba Murambwe. Chinja. Maitiro. Chinja. Dai ndanga ndine nguva ndaikutaura nezva Shumba chiri muhanzu. Chinja. Maitiro. Muno muZimforce vadikani mune nhamo. Zimforce iri kuoperata company at 35% of normal capacity. Mudzimba umango matongo vazhinji vashanda havasina. Vamwe pane gore ramakaita 2 years musati mabhadharwa pano muchiitwa mahafu pay. Tikazoenda kuLabour Court nana Shumba nemamatrade unionist pano tikanofaita nyaya tikawina nyaya. But Zimforce icompany yefertilizer iChemplex. Zimforce part of Sebo Chemical. Yeah, true. So kuSebo Chemical kwakavharwa. Kusebo Chemical kwakuitwa basa rekuimportwa ammonium nitrate inogadzira fertilizer. Inobva kuSouth Africa. Yeah. So ndaitaura vakuru nevakuru veSebo Chemical kuti mirirai hurumende yavachamisa. Because chavava mari yekuti vachinje technology yavo, vanoshandisa technology electrolysis inodya magetsi stereki, vashandise modern technology dzino extracta ammonium nitrate. Sebo Chemical iri kuKwekwe. kuKwekwe kune makuva emakambani. Kwekwe is a graveyard of once functioning, once vibrant companies. Kune Zisco Steel ziguva Heroes Acre. Kune Lancashire Steel is a graveyard. Kune Stuart Lloyd's is a graveyard. Kune Zimasco is a graveyard. Kune Zimalois is a graveyard. But the biggest graveyard muno Zimbabwe is ZANU-PF. Iguva redevelopment, iguva rebudiriro, iguva rekuda vanhu. And nyaya yendogara ndichiemphasize kuti the biggest crisis we are facing is a crisis of leadership.
tiri kutongwa vana mai nevanhu vasina rudo, tiri kutongwa nevanhu vekunzi dai rudo iri bank account yeZANU-PF ikadai ichibhaunza, iri cheki ikadai ichibhaunza ichingonzi refer to drawer, refer to drawer, refer to drawer. Vasa precision, thank you. Ende pane vanhu vasina rudo muZANU-PF, number 1 yacho ndiEmmerson Dambudzo Mnangagwa. Papo. Hanti here murume akauraya vanhu paGukura Hundi. Yeah, number 1, 20,000 people. Handi here murume akabhosta kuti after 2008 ndakatsvaga goche ndikatsvaga mutasa vanga vatiza, meaning kuti yes, public boasted of the violence yatakaona muna 2008. Muno mabvuku hatina anatonderai ndira, tonderai ndira mabhonzo akazowanikwa Goromonzo akakwana muchipaketi cheshuga che2 kg, but vanoziva tonderai ndira sejenda anga ari zigiant. Mukadzi watonderai ndira akazoziva kuti nditonderai ndira nechibhengo chaanga ainacho chaaipfeka kuleft uchizhanje, atorwa masikati machena. Vana Talent Mabika vakagochwa muno Mbuyerawo, vana Traine Smith vakagochwa muno Mbuyerawo, vana Roy Bennett vakazofira nyika isiri yavo vatiza Emmerson Mnangagwa. So ndoda kumutaurira Emmerson Mnangagwa, masiyaiwo muri pano ina munomutaurira kuti nyika yedu haigone kuti titongwe nemunhu ane ropa. Ndandiri kumavhura donha kudotito nezuro kumashonaland central kunonzwa kwamutsenzere munokuziya ka ndokwandanga ndiri kune vanhu vechitavara vamunoti makorekore. Makorekore ari kuti nyika haitongwe nemunhu ane gazi. Makorekore ari kuti nyika haitongwe nemunhu ari kujuja gazi. And you can't even say sorry. Emmerson Mnangagwa, you can't even say sorry for Gukura Hundi. Never. You can't even say sorry for violence in 2008. Short sleeve. You can't even say sorry for long sleeve, the short sleeve in 2008. Never. And I want to ask the President of the Republic of Zimbabwe, Emmerson Dambudzo Mnangagwa, where is Itai Dzamara? Answer. You are responsible. The buck stops with you. Where is Patrick Damaman? The buck stops with you because you are a head of state, a head of government, a commander-in-chief. Tell us. And you can't put billboards and say, Divoterei Musa 1 July, 1 August, primary. Give us the money now. Thank you. You can't say, vote for me, mabasa. Give us mabasa acho nasi. Naona Msande Mayo. Mune headline yekuti Emmerson Mnangagwa created 60,000 jobs. Kobe. Usati kana wabatwa mapatsi nemukadzi wako worotomoka. Kana wabata pasikataurwe pane vanhu wovotomoka. Usati kana wamboputa kafodya kawakapiwa na sekuru kanobva mudente wati ufu muzimuno worotomoka. Usati kana wapiwa zvimidzi zvinobva kuChipinge waiswa chihari chaunenge uchibikwa. Anobikwa kauya. Zvino mushonga haubate vasina mushonga. Mushonga haubate pasina chironda. Mutungamiri wedu ndi pastor. Advocate. Our leader is close to God. He is God-fearing.
Lawyer, advocate. Ini ndinofamba navachamisa. I can testify how lucky we are because chinonzi utungamiri kutya Mwari. Yeah, thank you. Chinonzi utungamiri kutya Mwari. Thank you. Yes. Zvino kune vamwe vanofamba vachiti the voice of the people is the voice of the God. No. Zvokwana madzoro ndo chakutaura kuti muchanosa kudenga because blasphemy is a sin. Yeah. Sure. Haungati une ropa kauri kujururuka ropa. Oh, the voice of the people, the voice of God, the voice of the people, the voice of God, the voice of God will be angry with you, my friend. Yeah, true. The gods of Israel are angry. Yeah. God will be angry with you, my friend. Totally. Sure. Anokutorment. Adonija akatora ushe kuna Davide padaana kurarama. Yeah, akatormentwa. Adonija was tormented. Yes, sure. So this battle yatinayo ndezvaMwari zvatiri kuita. Yeah, true. Tafamba Zimbabwe yese vanhu vari kubuda nemadutu. Asi kugona kwedu hakuzigona kwavachamisa. Inguva yaMwari yakwana. This is the Joshua moment. This is the Joshua moment. Mukaenda una Deuteronomy 33. Mwari akasimudza Mozisi akamisa chikomo chePisiga. Akatitarisa Kenani asi haupinde. Vatsvangirai takavarasa. Vakashaya musi wa14 February tikavarasa musi wa21 February. Ngativapei chipo chemaoko. Yes. Asi vakafa Kenani vaiwana. Yeah. Kenani vakaiona. Vakatisira mukomana. Yeah. Nokandidaidza kumba kwava naWatchman 9 June 2017. Yeah. Vakatendai Watchman. Tine zvatakatanga muna 1999 ngatizvipedzisei. Yes. So, what do you mean? Vakandidana musi wa5 January 2018. Vakandiri kuenda kuSouth Africa. But patiri kuenda kuSouth Africa ndisino ndiri kudzoka ndikati mudhara muno kutaura sei zvandinotendai. I want to be practical. Handisi kuziva ndiri kudzoka here. Kwandiri kuenda. Baba musataure muchidaro. Vakati no, I have to be real. Ndinoti vakomana mutange maprograms. Ndikadzoka ndosvika maprogram maakuita. Makaona tichitanga maprogram muEpworth. Tichibva Epworth tichienda kwaMutare, tichibva kwaMutare tichidzoka paHuriyadzo kuchitungwiza. Tichibva kuHuriyadzo tichienda kuMasvingo. Ndo vanga vatituma. But vakanditi iwewe ndoda kuti uende kurudyi rwemukomana uyu. Ndikati mukomana upi? Akati uyu anonzi Nelson Chamisa. Look at me in the eye and tell me uchamubata ruoko. Ndikati baba, I'm not going anywhere. Ndiri kuzofira muno muMDC. Muvaudzira siko pano. Kuti Badura akadzoka and he's going nowhere and he will be with Chamisa. Zvangwi. Ndiri chiwo zvangu panyama yehu. John Badura zvakakakura kuzarese pasina paso. Ndisina kuenda kuchikoro ndiri wingi. But God has put me in this position because taapedyo enda doti vana vake vanunura. Kenani Azaru. Vanhu vari kusafa mazvinodikamwa. Tiri kusafa. Vanhu vari kusafa muno tinana mukoma Isaac. Isaac aripo. Chairman Isaac. Chairman. Chairman Joshua. Munoziva Isaac seneme yake anonzi mudyiwa. But haana chekudyiwa chaanacho. Mudyiwa. Isaac takamuona achikura handiti. Haasati amboita basa. Except tumastinti waanombopia kuSeat of Harare. So taane mageneration evanhu vatatu. Taane 3 generations of people dzisingazive kuti chitupa chinobayiwa sei nemurungu. ZANU is very cruel. Very. ZANU is very cruel. Very. Taane magenerations 4 asingazive kuti imba inotengwawo unotosaina mapepa ekutenga imba kukanzuru kana kuti mortgage bond. Vazhinji tiri kurarama netsaona muno. Tiri kutenga chivharo chemafuta. Tiri kutenga kaplate kambiya kehupfu. Tiri kutenga mashizha 4 ekovho. Oro cabbage. Musomboti.
vazhinji doro hatichamwa ipapa takuchembera tiri vana vadiki nenyaya yekumwa bhurongo kana musombodzi kana kirango. Vamwe taakumwa hamene zvinosanganiswa maARV hamene zvataakumwa vana vadiki, thanks to ZANU-PF. So our fight with ZANU-PF, we don't hate ZANU-PF. Hativenge ZANU-PF isi, hativenge Emmerson Mnangagwa. Totomutenda kuti Emmerson Mnangagwa wakaenda kuhondo. Tototenda Constantine Guve achivenga Dominic Chinenge kuti thank you wakaenda kuhondo. But we all come, we all go. Nguva yenyu yakakwana. Ndakamuona achimhoresana na John Pombi muMagufuli kuTanzania. Magufuli haasi munin'ina wako, muzukuru wako. Chamisa wako kuchikidzana naye haasi mwana wako, muzukuru wemuzukuru wako. So that must tell you kuti nyika yachinja. Reflection. The president of France, Macron, is 41 years. So I'm a president of 78, the history achida kuaona pachiputukezi toti nada komrada nada. Takudozvitsva. Ku-South Africa kuna na Julius Malema. Vana vadiki. Vana Mosmane, leader weDA. Vana vadiki. Muno muZimbabwe ndo matadini. Winds of change are blowing across the globe. Winds of change are blowing across the continent. We don't accept Msengabere wakaita muna November. Nokuti ukati kwa kati ndogara neZuda, ndagerwa Zuda Makuseni. I'm not a new person, I'm still the same person. So takagerwa Zuda muna November, we want real change. Bhazi rakaora rakafa. The bus needs an engine overhaul. The bus needs a new drive. Because ZANU has taken us to Norway for 38 years. That's why, comrades and friends, this is the most important election we are fighting. It's the most important election of our generation. Ndinorwadziwa nenhamo iri mumatawindi. Pa-airport pasera apa pane vana vane 9 years. Vasikana vari kutumwa kunoitwa chifambi nana mai because mumba hamuna chirimo. Pachizhanja apa pane vana vari kuvatirwa sadza rinoita $1. Munoziva zvandiri kutaura. Mazepa ari kuvatirwa vana mumarokesheni. Nekubudikidzana nevanhu vasina hanya nevanhu. So isi tiri kuti our message is very simple. Uyaiwo kuMDC Alliance. Ndiri kuona mapurisa ari apo. Mapurisa akasenga berwe muna November. Masiyayo akasenga berwe, they are isolated, they are divided. Iyo ZANU yacho iri kuputika nema-contradictions. Takavazoona vaputitirana zvinhu kubhuruwayo. Isu hatidi violence isu. Isu hatidi zveropa isu. And we condemn the violence that took place in White City Stadium. We demand a full investigation of what happened in White City Stadium. But that investigation must not end with White City. We demand to know where Itai Dzamara went on the 15th of March 2015. Thank you, boss. We demand to know what happened and who killed Vanu in June of 2008. Nandiri kumasendera yesterday. In one village alone, kwachaona, kwakafa vanhu 15 in May of 2008. We demand a full investigation. We demand a full investigation over Gugura Hund. But most importantly, we demand an apology. Over Gugura Hund. Over Vanakafa in 2008. And there is really good sorry kadiki. Pachishona kane 4 words, pachirukane 6 words. Sorry is a very cheap word, but to ZANU-PF it is the most expensive word. And you can't go around and say you are open for business, you are open for business when you are not open to Zimbabweans. When you are not talking to Zimbabweans. When you don't love Zimbabweans. Yeah, true. Indakagara 4.5 years na Emmerson Mnangagwa. I have no time for him. Kana paine masiyawo. Ina handina time naye.
because he doesn't have the love of our people. That's why he can't say sorry for Gugura Hundi, which happened under his watch, because the Hungary Minister of State Security. Yeah. David Coulter akanyora bhuku rakamuexposa pachena kuti iwewe ndongori chamakoya weGugura Hundi. Yeah. Isati namboti pinda mujeri Yeah. toiso munhu ane 82 years mujeri tatashai. All we are asking for you, Emmerson Mnangagwa, is to say sorry. That's all we are asking of you. It's not an expensive word. Kana usikagone kunyora tokubatsira kuperengera. Pachishona it's S-O-R-I. Pachirungu it's S-O-R-R-Y. Because the country cannot move forward unless we right the wrongs of the past. Sure. Nyika haigone kuti iende kumberi tisina kuchenura zvekumashure. Vanoenda kuchechi toenda kuchechi kuti nyika yedu ifambe. Vanoita zvemasvikiro moita zvemasvikiro kuti nyika yedu ifambe. But the country must move forward. The country must move forward because nyika yakatsamwa. Nyika yakatsamwa. Nyika ine mavende, nyika ine mavanga. We are tired. We are tired. Tese tiri kuona World Cup. Hatisi kunyarawo here kuti Zimbabwe haiko. Nowangane papi. Ezo tine nyika inongoina Kosafa chete. Kundokwatoziva. Kunenge kutapwa nemasiti. But vana Nigeria vanga variko ku World Cup. Vana Tunisia vanga variko ku World Cup. Zvichinakidza. Vana Senegal vanga variko vakazobirirwa zvavo neFIFA. Zvichinakidza tichiona ana mani. Yaimbofaya nyika iyi. Ashua. But yakadonhedzwa neZANU-PF. Vakomana ukaenda pamasasa apa ukaenda paJeggers apa. Pamasasa pane Bao One Run Celebrity. Chinotengeswa ipapo inyama chete. Nyama ndo inotengeswa, hameno nyama ipi but nyama chete ndo inotengeswa. Ibhawa reshamwari yangu. Ndakazomti doctor mupinde kudenga nezvizvo. Ndikati ndawa tendai. Ndikati nyama dzamuri kutengesa dzanyanya. Zvanzi nhamo tendai. And it's true. Nhamo yawandisa muZimbabwe. So chikumbiro changu chandiri kuda kwamuri vadikani ndezvekuti ngatifambei nevhangeri yechanduko. We have to make sure that Advocate Nelson Chamisa is at State House. ZvemaMP hazvina basa izvi. We have to send Chamisa to State House. I'm simply emphasizing we have to win the president first. Followed by MPs. Yatozesa my MP. Ava vanozviti my independent imhepo. Vana mudyiwa vakauya idya $5 iyo. Akauya nemafuta idya mafuta iwani. Akauya nechitisheti tora chitisheti urare nacho kune chando mazuva ano. Akauya neZambia tora chikorobo wachiwana. But ziva kuti haurase chirangano chatakaita navatsvangirai. Haurase chirangano chatinacho nababa Chamisa. Zimbabwe is 40 years behind. Very sure. Ndakataura kuValentine Park kuti ukamutsa munhu akafa muno muZimbabwe 1968 ukamutsa Mararo maharasike. Because there's been no development. Angazokonfizikawo because paakasiya paina Samora Machel pana Jameson Avenue. Papaina Jameson Avenue pana Samora. Paakasiya pachinzi Moffat Street pakunzi Leopold takawira. One way years confuse inobva pana Samora yayi. Ezo ya makomba. Nemapotwo. Magetsi hakuna. So we are very clear about our agenda. We want to provide jobs for the people of Zimbabwe. And you know that we are going to do it because we have done it before. Definitely. Vana vaenda kuchikoro, grade 1 to 7, vana vaenda kuchikoro mahara. Kuhealth toisa inonzi Chamisa Care yatiri kufamba nayo mazuvano yekuti munhu wese ane chura matongo, ane cancer, ane kidney failure, ane diabetic, ane chirwere chemoyo anoenda kuchipatara mahara. Tochengeta vanhu vedu vakura the age 65 and above
vopiwa grand nestate, vopiwa pension. Paikonomi paikonomi tiri kubvisa mabond notes. Musi wa1 August hama dzinodikama, enda kubhengi unovhura account itsva FCA, foreign currency account, kuti US dollar ridzoke. Ahoy, New Zimbabwe, ahoy! Topa kodzero dzevana, vana ngatichengetesei. MuZimbabwe maita chirwere chema-child marriage. Amenoti varume takaita sei, siya kure. Wakambodya gwavha risina kuibva. Saka muri kuzviitirei kuvana iva? Let's protect our children. Let's protect our children. The constitution says anyone who is 18 and below, you are a child. Let's protect them. Ngatichengetedzei vana mai ava. Vana mai muri kuramba after 40 years woenda wodzingwa sembwa. Murume akafa wodzingwa sembwa nehama, vana neriya. So we are saying padzimba dzatoda kuvaka zita remurume patitle deed, remukadzi patitle deed. Varume womberayo kanyaya yandono hamnanofara. Tovaka dzimba maflat atarwa nakansela Mtizwa. Ukaenda ku South Africa, there is a flat everywhere. They respect the right to house. Toda kuisa muno. Dzimba dzoita magetsi, every house toda kuti inge ine solar. Uchigezwa kugiza rinopisa. Kwete kuti kana iri winda vamototoita 2 months tatageza. Uchingoita yataita kudzvaresa kwa dry cleaning. Unokotora. Manje mai vangu vaikubata panapa, utodzokera mushawa. Chinja. Vanhu vofarawo. Kana uri mushandi pa weekend wenda hako kunoona Caps Dynamos uri kujigwa mazuva ano. Kune Highlanders. Imwe weekend wotora mudzimai wako woenda kulake kwa Hanyani kwakaimbwa naSamiro Madzikatire. Kwa Hanyani muchidya mari muchifara. Muchiita mbonje yekufara, mbovha yekufara. Pa Christmas wotora amai moenda kunyanga, moenda kuvhumba kana kuVictoria Falls. Ndo zvinoita nyika. Vana vachienda kuchikoro vachipasa, vachienda kuuniversity vachipasa, kana aita university achibuda. Tine vana vakafunda muno, tine vana vane zvipo manzwa mukoma waStalos vachitaura. We have got talented people. Chatashaya chete ndibaba ndimai, chatashaya chete hurumende nerudo nesu. Taneta nazvo tikunozvipedza musi wa30 July 2018. Hama dzinodikanwa, ndinokutendai nerudo rwenyu, ndinokutendai nekusapota vatsvangirai, ndinokutendai nekumira nemukomana wedu Advocate Nelson Chamisa, ndinokutendai nekumira Alliance kuno, nekumira navaStuart Mtizwa, vaStuart Utana mai Utaracho, namukoma Charumbira, namudyiwa Chairman Mudyiwa. I thank you very much. God bless you. God bless Zimbabwe. Thank you very much.